Alright guys, maswera sei manheru mamuka sei kumatima nenyika. Sorry guys, ndandisingafanira kunge ndiri palive but ndangofonerwa last minute. Ndangofonerwa zvikangonzi aiwa tina naposto ndiri kwamurewa saka ndina gogo Biula pano. Gogo Biula vambozama kuda kutaura nesu but I think pandaona mamised call avo mamised calls avo ndandiri busy something nhasi kazhinji weekend phone yangu inenge iri uko saka handinamboda ndatozona missed call yavo mamised calls avo ndandiri busy something else saka pandazoretaina macalls manje ivo vanga vavo busy something saka pavazondifonera iko zvino vachiti tapedza tudi ndikati alright no problem pakanaka regai tingopindawo pamadhairies edu aya anenge ari kumasure yesi isisi ana Sivanda anenge ari kumasurewo kwenguva plus it's a long time tisinambotaura nagogo Biula nenyaya yekuti zvinhu zvanga zvichiitika because of vari kure isati tokasatotaura navo kana tichinge kune munhu ari paground aindako sezvamuri kuziva kuti team diaries iriko ikoko nhasi team diaries iriko ikoko saka vana gogo Biula kwamurewa ikoko vari kuita minamato ikoko ndo yega yanga iri chance kuti tikasataura navo otherwise besides that kuvafonera tiri kure vakutondisendera message kuvafonera tiri kure hatikwanise because mari yacho ingatotinetsa hatidi kuwaste time guys tirega tichivafonera vachipinda pachirongwa tinzwewo hedu kuti zvinhu vakagamuchira here zvinhu vakawanawo here zvinhu zvakare zvinhu zviri kufamba sei ikokoko. Hello taswera apostle maswera sei mafamba zvakanaka here? Alright, sorry ndaona mamised calls enyu pana ndiri pane noise papachita noise saka kuti ndatozoona ave mamised calls pandatry kuritana call yenyu yanga isingasaiti ndikangoti tichazokubatai right. Muna gogo here papo kana kuti muna baba tapiwa? No, ndina gogo. Alright, tipei taure nagogo tisatambise nguva. Hello gogo. Hello. Makadi zvenyu? Hello. Makadi zvenyu gogo? Tiripo zvedu makadi yenyu? Tiripo zvedu isusu. Tiripo hedu makadi? Aiwa tiripo pane nguva tisina kumbotaura nemi nenyaya yekuti hatiri kure isusu hatikwanisi kuti tikwanise kukubatai zvokumhanya. Ndizvozvo. Zvinhu zvedu zvakasvika, zvinhu zvamakapiwa zvakasvika here? Zvakabva kudiaries? Aiwa zvakasvika. Aiwa zvakasvika makaita basa zvakasvika takazviona. Aiwa kana pakadaro pakanaka gogo. Kuti pasina communication dai takatenda. Alright. Makaita basa Mwari wakuitirei zvakanaka. Aiwa tinotenda onesu kana makazvigamuchira zvakanaka kune zvimwe zvichazouya kana pamusure mekunge kana burial ichinge yazoitwa kune zvimwe zvatakachengeta takati zvinoda kuzouya hazvo after burial kuti muwanewo pekutangira saka zvichauya hazvo. Aiwa tokutendai zvikuru makaita henyu. Aiwa tokutendai nebasa ramuri kutiitira. Aiwa imi ndimutori nebasa hombe chairo kwamuri ikoko ndimutori nebasa hombe saka burial iri kutarasirwa kuveko rini naigogo? Nezvezvo ndinganyepe hatina kana clue kana date ratingafungidzira kuti burial yedu ingaitwe. Results edu time applying because madays acho akatosvika madays acho asvika nhasi another week yatatapura. Okay, madays amakamanzi muchapiwa manhikiri eburial handiti enhikiri emaresults yes. Okay, saka kungomirirawo kuti muone kuti zvichafamba sei.
tiri kungomirirawo, takangomirira kuti tinzwe kuti zvichafamba sei. But hapanawo here kana any progress panyaya yemamwe mabody parts emwana aishayikwa yaya yekuti pangave nechiedza chekuti zvinofamba. Saka iwo madna yacho ari kunonoka kudai, so hapana tarisiro, hamusi kuudzwa kuti anogona kuya rini? Hatina zvatati taudzwa. Mapurisa akangoti mongomira monzwa kwatiri, then ikoko futi takangomirawo vakangoti results kana abuda vachaita handover ku-CID Murewa, ndo vanozotipa results edu. Ya saka manje vanhu vachakaungana semaunganiro avanga vakaita here pekutanga kuti vanhu vakuitawo vachienda kudzimba dzavo, because mami nechallenge yekuti panga pakazara ka vanhu vachibva kure vachingoya kuzoungana. Zvichirisa izvozvo here kana kuti vamwe vadzokera kudzimba dzavo? Aiwa, vazhinji vakadzokera kudzimba dzavo, asi pamba pachine vanhu. Munongoziva nhamo yedu yevanhu vatema hatizodarowo, vamwe vanenge vabva kuna masvingo amwe kupi ana mbuya kuti vazodzokera nekuzodzoka, asi vanhu vavashoma. But tingangoti almost every day tinenge tine vaenzi vanenge vachiuya kuzobata maoko, vanobva kuHarare, vanobva kupi, kwakangosiyana siyana. Alright. Zvakaoma. Saka ina ndi-understand hangu. Saka manje imimi Gogo Beulah tinoda kutenda yedu tirisu madiaries nebasa guru ramaita rekumira nokuti ndozati maplatform akawanda vananga achikuconsulta, ndimanga ndimi muri spokesperson wefamily and muchimira each and every time muchiita sei and everything. Zvino manje apa izvozvi apa inenge iri nguva yekuti inguva yekurima zvakare. Saka pari kufamba sei baba? Anyway, musandibvunze mubvunzo wakadhakwa. This is Gogo Beulah on the line. This is Gogo Beulah on the line. This is a WhatsApp call. WhatsApp call inogona kusiyana ne-normal call, guys. Ndi Gogo Beulah vari kutaura pafoni apa. Ndi Gogo Beulah vari kutaura. Hanzi havasi Gogo Beulah vari kutaura. Hello. Hello. Hello, ndiri kutaura nevanhu vane madhiaries ari kutanza havasi Gogo Beulah vari kutaura. Ndikati vakutokuzivai kunzi hamusirimi muri kutaura pano. Aiwa ndini. Okay. Ndiri kutaura. Aiwa aje ndakakunzwa kwatete children munenge muchitaura iri normal call, iyi WhatsApp call. Zvinogona kuti siyanei mavoice. Saka vanhu havachazivi kuti zviri kufamba sei. Saka zvakaoma. Aiwa toda kutenda izvedu Gogo Beulah mufunge nebasa ramuri kuita. Saka pane any progress here imwe iripo panyaya yemabody parts emwana kana kuti hapana? So far hapana. Ya pakaipa. Zvino nekuti takambota sokuti takanzwa sokuti hanzi vakanga vaenda kunotaura nabankuru kuti vanzwe kuti mapatsi emwana ari kupi. Vakabudirira here vefamily? Apa tangoenda kuna chief tichikumbira kuti chief vatitungamirire, but iwo mapurisa patakaapproacha mapurisa vakati vachadzoka kwatiri vachitipa mhinduro. Saka takangomirawo takadaro tichangomirira kunzwa mapurisa, then toteera mumashure memapurisa. Chinonetsa nchekuti anti mukomana uyu akambotanga kuguma musho wokutanga uyu aifudza mombe uyu paakataura mamwe mapatsi akazama akazowana ari mutoilet aya, ko iye haasi kugona kutaura here kuti mamwe mapatsi akaisa kupi? Hanti ndiye anonzi akaita zvinhu zvacho izvi? Ndizvozvo zvazvo, but so far hatisati tanzwa polisi. Mapurisa achiri under my investigation, saka havana chavati vadzoka vachitiudza kwatiri. Takangomirirawo kubva kugumira pakaita ipapo, saka takangomirira kuti vagodzoka kwatiri vachitiudzawo zvavakangoita panatafadzwa. I think vachiri under my investigation. Alright. And takambodza sokuti hanzi makanga maenda kumukanga kuchinza hanzi kwai kune kuri kunzi hanzi kune mamwe mapatsi emwana, makafamba sei? Hamene kuGlenora, Glenview, hamene kumadzimba uko?
kudzarasekwa ndingati kuenda kwatakaita hatina kuenda tega. Kune munhu akatouya pamba kwamakore achiti ndiri svikiro, mwana ari kusvika bandiri, achitaura kwaari neadhiresi yaandipa kuti endai uyai munditore musoro wangu uri kudzarasekwa. Akatipa room number, adhiresi zvese. Saka isusu takafonera murehwa CID polisi vari kuita nyaya yacho. Tikati hai isusu tazvinzwa zvamuri kutaura, mauya pano, mwana ndewedu for sure, but hatikwanise kuenda kana mapurisa asingazvizive. Saka ndobva tafonera polisi. Saka patakafonerawo polisi yakabva yauya. Polisi ikati ndo zvatiri kutotsvaga, hande unotiratidza chi kune musoro wacho kuDZ kwauri kutaura since uine adresi. Saka takaendawo nepolisi nemunhu wacho, but hatinawo chatakawana. Kurava kuti vanhu vakuitawo advantage avo nesituation. Ya, zvinodaro. Hai, zvakaoma. Anyway, handisi kuda kunyanya kukugarisirai henyu panapa pagogo kuti munyanye kuramba muri pana. Ino kuti mune pakawanda vanhu vakawanda havasi Tete Tilda vega vamuri kutaura navo. Ndofunga Zimbabwe senyaya iyi ine interest yevanhu vese vakawandisa vari kukufonerai majournalisti mahombe vakawandisa nditi vakawandisa majournalisti mahombe vanhu vakawanda vakasiyana vari kukufonerai. Saka nemiwo wacho you must be draining right now. Handitika kuti murambe muchingotaura nezvenyaya iyi each and every time. Handiti so kana zvinhu mazviwana munamato uri wafamba sei? Aiwa, service yedu yange iri powerful, totenda Mwari zvizhinji. Tinovimba Mwari vatotizarurira. Tine kutenda kwekutoti Mwari vabreka pane zvazvakasungwa zvese. Service yedu yafamba zvakanaka, ende sefamily tiri kutoziva kuti pane zvaitika muchadenga. Ndizvozvo. Aiwa, tinotendawo Apostle IK netimu yavo vauyawo kwamuri vachitawo minamato pamba. Tinotendawo chaizvo. Saka gogo hatisi kuredi kuiramba takakubatirai pano. Kana zvinhu zvenyu makazvigamuchira makazviwanaiwa pakanaka, ndandaona mamised calls enyu, ndosaka ndandazoritenda macalls abeki. So because ndachitotawo zvimwe pandaona mamised calls, but tinokutendai chingoti rambai makashinga, rambai muchingisa zvose kuna Mwari. Mufunge Mwari ndo vanotanga basa, ndo vanopedza basa. Zvinhu zvese zvamuri kuita izvi Mwari vari kuona. Musanete kusvika kumagumo, rambai makangomira panzvimbo makangodaro imimi kusvika pakupedzisira. Mwari vanoziva zviri kuitika, chii chaitika pakupedzisira. Imimi hapana hacho sei zvizhinji zvatingataura, asi kungoti Mwari vanoziva. Rambai muripo panzvimbo, ende handisi kuti tinongonamatawo nesuwo kunzvimbo dzakasiyana-siyana, ngoti Mwari dei vangozarura kuti chikamu chidei changoita hacho changopfudzwa kuti mukwanise kurarama, mudzokere back kulife dzenyu. Mufunge because zvakadai so munenge makatongomiswa zvese. Hapana anokwanisa kurima ingwe yekurima, hapana anokwanisa kuita chinhu, zvose zvinenge zvakangomira zvakangodaro. Aiwa, ndizvozvo zvechokwadi. Tinotenda yenyu gogo Beulah, Mwari akuitirai zvakanaka. Aiwa Masvita, tinokutendai muzvizhinji. Alright, aiwa, tinozokubatai pamberi papapa kana paine tinenge tichingoteererawo kumwe kwatinenge tichinzwa zvatinenge tichinzwa kwamunenge muchitaurawo, kana tichinzwawo zvinenge zviripo, kana zvazongonzi zvaitawo pane zvazoitikawo zvokuti mwana akwanise kuchengetwa, tinenge tichingonzwawo tichiona. Then after the burial sezvandakuudzai pano kuti tichazongotuma zvakare Apostle IK ivava kwamuri zvakare, nekuti vakataura havo nababa vatapiwa. I think musi wamanga musipo Mainda Samuel vakataura baba vatapiwa at length. So tichazongodzoka kana zvichinge zvazotunzi hatizivi manje, hatichazivi. Everybody is now confused, but takungohopa kuti Mwari vachapindira. Ndozvatakungohopa izvozvo. Aiwa, ndizvozvo zvechokwadi. Mwari vanopindira, havambotisiya takadaro. Ndizvozvo. Alright, aiwa, tinokutendai gogo Beulah, maita basa. Alright Masvita. Alright, tinokutendai. Apostle, maita basa.
totenda Mwari. Alright, thank you very much. Mofamba zvakanaka kana makudzokera kwenyu kuHarare. Right. Anyway guys, inini ndaona ma missed calls avo. I saw my missed calls agogo Biyula. Ndaona ma missed calls agogo Biyula. So ndandiri busy. Ndikashaya kuti chi saka pana try kufona back. Phone dzeku network dzavo dzinonetsa. Kumshow ndaona ma missed calls avo. Pana zotry kufona back yanga isingasaiti ndikangoti mhene kuti kune chicha itika ikoko. Ndazongofind out kuti okay, vanga vachida kutaura kuti no, team re diaries richirasvika ikoko ririko vanga ida ngopa feedback kuti team rasvika ikoko kunhikiri but vanoziva kuti network yavo neni atingotauri zvokudaro inonetsa. Ndosaka ndazoritena call yavo. Pandaritena call yavo handitika it's only good kuti muzive kuti zvinhu zvakasvika here zvamakatumirira handitika. So you find munhu achitaura nanzi one havasi gogo because wanza voice rachinja, two varege vakadaro this is a national issue, this is a national matter yekuti munhu wese ari kungobvunza paanenge achingobvunza handitika. Otherwise ndo vatofona kwandiri inini hanti pakaita ma missed calls dei vanga vasina kufona back kwandiri andisina kuona ma missed calls ndandakato relaxa ndofunga mukona nematsekera angu ndandakato relaxa hanti mashona ndipo vatinoti tinoda kutendawo ma diaries hantika nezvinhu zvakasvika and then we have to ask kuti progress yave papi handiti. Saka kana uine problem nazvo kana kuti zvichikubata you are free to vacate woenda kumwe kwaunofunga kuti koko ukuri important unononzwa unoenda kumwe. Isu pano tinongobvunza kana vatifonera ndinotongobvunza hatiregi kubvunza kuti kwakamira sei handiti hatiregi. Zvakafanana nemunhu ukatongonifonera ndokubvunza kuti uri sei mudikani handingangoti nokuti just because wambomhoroswa uko saka isi hatichakumhorosi kuno aiwa tinotongokumhorosa handitika. Saka please kana uchifila kuti you are not comfortable handitika nekuti tinenge tichitobvunza vauya pano tinotongobvunza it's a national issue. Vana zimu ai vana ndikona maplatform akawa maplatform ese they are making noise about this issue inyaya yekuti vanenge vaine information yekuti they are obviously communicating nefamily iyi handitika. Vari kucommunicata nefamily iyi haisi diaries yega yako and hadina kucommunicata no they called handitika vafona ndikaona ma missed calls ndikaritena ma calls sezvamanzwa ndichitaura kuti ndaona ma missed calls enyu handiti maona. So it's a national issue yekuti munhu wese aritongofonga anotongotaura nezvayo and tinotongoiripita chete tikairipita ka 157 101 million kana ivo vasina kukomplaina imini shush handitika shush problem unoda kuziva too much. Vamwe vatanga vachiti havasi gogo Biyula havasirivo chokwadi matanga vamwe venyu takukuzivai vamwe venyu kumaplatform ese we now know you kungosvika unoda kungonzi wataura kungodai unoda kungonzi wataura imboitaiwo sevanhu vakuru imboitaiwo sevabereki handitika. There is no way yekuti pangazouya munhu asiriye pano handiti. Takataura before kuti team diaries akakumbirwa Apostle IK kuti vaende kunoita minamato handitika kunhikiri kunonzi ikoko handiti. Saka tikakuudzai kuti vari kuenda kuita minamato paweekend vaenda kanhasi handiti. Saka imi mukauya pano mukazoti zvataurirwa chii havasirivo zvazodai come on guys, that's not right, that's not right. Itai sevanhu vakuru handiti itai sevanhu vakuru. Vamwe vecho takutokuzivai chero mukati kudii takukuzivai kuti ndo unhu wenyu every platform unongowanikwa uriko uchingotaura zvinhu zvinenge zvisingaenderani. Mirira utange wanzwa vauya vandifonera back vachida kutenda kwamuri sekutenda kwavaita kuti zvinhu takazviwana handitika. In the process tobvunzawo kuti zviri kufamba sei handiti toudzwawo kuti zvinhu zviri kufamba sei handika tovareleasa voinda period. Kune prayer iriko but imi matomhanya because zviri kuitawo katilda. Saka tilda kana achinge atenga kuita chinhu achifanira kupindirwa nemamaplatforms because tilda ari kuita chinhu. Come on guys, dzikamai musadaro. Our page inondere madiaries, our rules. You don't come here and tell us kuti ndiranai page renyu so no. Ndofunga we are becoming too soft handitika because takati page ndere vanhu saka makuda kutoti controla zvokutoti tidaro hatidaro guys, we don't do that. Tinozviziva kuti vaneta handiti tinozviziva kuti vaneta zimu ai iri kupublisha imwe inonzi chii zvakarezve kwese vari kupublisha nyaya iyi iri kuita mawaves all over, iri kuita mawaves all over. People vari kuzama kuti nyaya iyi ipfuure ipere handiti maona. Saka kana vakauya kwatiri there's nothing wrong tibvunzawo muchinzwa kana wakanzwa jamba uchazonzwa kwaunofarira kunzwa ikoko musada kuti disturb handika. Iko zvino tichangobloka nokuti munonetsa munoda kutsvaga nyaya dzisipo vanhu
anyway ndozvananangoya nazvo chete pano. Yes, I'll start blocking right now, Bridget. Ndichatanga kutongobloka ndozviripo, because tolerating people and accepting people unopesera kuti tangowa kuti chokunge benzi ndiwe antoona atipenge ndo vandifonera inini. They called me. Missed calls avo anga atoripo, ndikaona missed calls ndikati missed calls ako kobila kwakandaka chichaitika, what's wrong? Indatogaya angu kuti maybe nyaya yeusavi yandakanzwa ichitaurika pamwe ndo yavaruda kukumbira antimaona kuti usavi watinetsa ndizvo ndatofunga inini. Pandazofona back ndopavati aiwa ndaida kuziva kuti team diaries team renyu rasvika riri pano antimaona tinavo pano. And asi zvinhu zvakadinda andisipo, asi zvinhu ndakazviona, ndoda kutenda kuvanhu vacontribute. Toya navo futi pano toti mutendwe futi, moti kwanza havasirivo, vawirei, varegei, vazodai. Pavanoenda kwatudha munodi kuti Tudha chirega, nokuti vaneta, chirega pana chinyuwani, wozouya kana kwave new information. Chirega kuramba uchingovaunza, uzodzoka pano kana kwave new information yekuti mapatse mwana awanikwa. Munodi kudaro. Musadaro. Antika ende comments diaries takunenge takurasa muswe takutambanuka. Ndaona even comments panga pachinda inonzi chi body yamukoma Mike vava vekushaika ku Joburg ku Ellis Park huko. Mamwe comments guys, that's not nice. Pama comments afiwa ininda ndakomenta, I was not commenting ndandichiona, but some of the comments you find muna some laughing emoji. Yes, Gogo Bula, there is a time Gogo Bula akatombokumbira kuti guys, can you please make noise kushikira msoro wemwana wawanikwa. Vakatombokumbira ma platforms, vakatombokumbira including inini. Haasi makuwa right now I know kuti she's watching this live. Kuti please can you vunza tite Tudha vanokudzai. Vunzai tite Tudha vanokudzai. Vakatotaura kuti please itaiwo kuti mite noise kana zvichita kusvika musoro wanikwe kuti tikwanise kukontinua nemabasa because hapana chinokwanisa kuitwa usina kuwanikwa. We make the noise again. Musavasiye vakadaro vazodai anditika comments amanga muchiisa parufu rwamukoma Mike vanga vachiindiswa kuZimbabwe. Moita kunge kwenyu kusingafiwiwo, moita kunge imi musingasanganiwo nerufu. Musadaro guys. Ndaona people vanga vachiisa ma laughing emojis. I think I blocked about 4 people. Vanga ndakanyarara vanga vachiisa ma laughing emoji pari kuchemiwa parufu guys. Musadaro. Kativete chongo kuitira favor. Andimona. Musadaro. Antimachona musatombodaro. Vanhu vanenge vachichema vari pakuchemawo vachitawo zvinhu zvakasiyana vachichema hama yavo ichinda ichidini. Antimachona. Vamwe vanhu vakuisa ma laughing emoji, vamwe vanhu vakutaura ma jokes, vamwe vanhu rufuru. I understand kuti chinonzi chisawira chinoitwa. Anditi chinoitwa, but panguva yakafanana inini cheche I was emotional pana ndiona hangu live yababa vaya yamukoma vaya anditika vachitorwa namukoma Mo Boys ndandichiona hangu and it was very emotional. Ndandakangotarisa ndingoti but why mamwe makoments achona haazoiti guys, haazoiti. Hatinambo page rinoiri makuda kuritena kuti ritene rifanane nemamwe mapages and rifanane nanamvenge of which hatisi kuda izvozvo. Anditi hatisi kuda kuti mvenge page rinorifanane namvenge nemamwe mapages. So please kana maona kuti hazvisi kukuitirai zvinantimente nenumber ye300 patinenge tichita zvatenge tichita pane kuti muuye kuzosara panapa kuti muuye kuzoseka nekuita madouble standards. Anditika tikukuonai musafunga tinenge musingaoneki, tinenge tichikuonai. The fact yekuti hamuoni comment yangu because I've taught myself kuti handichade kukomenda kwese and ndikomende kuzvinhu zvakangosiyana. Ndichakomenda kune zvinhu zviri progressive, zvinhu zvandoziva kuti pano zvine zvinobatsira mumwe munhu mukati. Andingowanikwa ndingokomenda nepamupani pekuti unongofamba no. So ndendiripo nendichiona I saw the comments. Musadaro guys, it's wrong. It's so wrong. Ma comments amanga mchita munozviziva nema laughing emoji parufu rwamukoma Mike vaya musadaro. It's wrong. Anyway, ndozvananchingoti chi ndingoya ndingotaura pano anditika chat hapana zvimwe zvananchida kuti nditaure. Zuka ndifungi kuti friend achiri kuisa ma laughing emoji. I don't think so. Munhu angachitonyora comment statement inonzi chi comment yake oisa ma laughing emoji kumberi kwe statement yake haasi ma laughing emoji kubayiwa naZuka. Iri zvakafanana zvose zviri kuitwa izvi zvaita uyu izvi zvaita uyu haungatanzizvo ndiZuka asi Zuka uyu asi Zuka. Musaitene page rinoiri into something else guys.
handiti endai munotituka kwamunotituka ikoko ndakudzai kwamunotituka ikoko endai ikoko munotituka call us all sorts of names ikoko. We don't give a fuck, we don't give a damn. But kana mauya pano toita zvepano vanoda zvepano period. Handiti chete zvanandangoti ndiye kuzodi ndizongotaura izvozvo izvo. Kana usina kufirwa zveshuwa munhu aungazvinzwisisi, but vanhu vari kufafirwa vanotozvinzwisisa. Musadaro gogo bhila vatoenda because vanga vachida tongotenda nenyaya yemagroceries. Anyway, pandataura naveni vati no, I just want kuti nditende, ndikati but muchazongotipawo feedback yezvinhu zviri kuitika tikanzi no problem, because ndataura navo, remember ndisandauya navo pano palife vakati no problem. Ndikati toright gai ndipinde palife pachona mutende, then ndibvunze pamberi pevanhu kuti makawana here magrocery, vanhu vazive kuti magrocery avo akadii akasvika. Handitika zvakangonakanakawo ndavasigogo bhula aisi voice ravo rachinja razodai zvikazodai knowledge yedu Mwari dai ambotitira nyasha maZimbabweans, tinoda nyasha. But anyway, moswera mo spend a weekend yenyu zvakanaka guys. Bye bye.